Tinokudokezai mabuja akanakisa tauya anodzanyasi zuwa rochisere mwedzi uno wachikumi. Tiri kutanda nomanyadzo taiti wanaye wamunangarwa kuRussia. Zvinoita kunyadzisa. Wakange waripo pakati pavamwe wakuru wachireketa nozvenyaya yehondo yokuEurope. Kuno wakuRussiawo wagofananidza kamuhondo iyi maitirwo ayo nomapere. Wamunangarwa wakabvunziwa kuti ko munoziya ka zvinoitika mukurera mukuvhiringidzana nomapere. Wakabva watanda kutoti kwedu tinawo mapere akawanditsa, kana vanhu vachitoyada tinokwanisa kundovapa pachena. Mabuja pakaita kunyangariwa. Imwe nyaya wakanga wabvunziwa kutoti ko zviri kuitika muBRICS munotionazvo. Wakabva watanda kuseka nhamo sorugarei idi mabuja. Wakabva wati iwo zviri kutoitika izvezvi tiri kunadzirira summit yoSADC iri kuuya mwedzi miviri iri kuuya iyi. Tobva taita saka takutopedza kuwaka izvezvi kuti vanhu vanouya varendo vedu vakuru vaone pekugara pasvinu pakanaka pakanakitsa. Kudoti iBRICS yozvidhina baimi wamunangarwa we. Unenge wakureketa wega ndipo unotoona kuti aiwa kutongiwa nebenzi. Bhaibheri rakareketa zvaro kuti bambo benzi ndiyo aribe mufaro, kuno mwana wacho benzi anoitawo sei. Hidi henona yawe takandomirira ipapa. Apawo George Charamba agoti zvakaitika zviya kuti wamunangarwa wakareketa izvo zvawareketa. Kwai zvinhu zvaifanira kureketiwa pahwiri hwawo naPutin, asi pano vanhu vomakamera wese wakandoringa wachirekodha zvese. Kuzungaira kwacho kwakanyanyisa idi. Rekai hedu tirambe takaringa ipapo, asi wendo huno waita kunyadzisa. Apa idi woZANU-PF wanondoita zviya zvokuti anobenzi ndo anorache parinozunguzuka unoripfupa nohwanda yomangu kana yemadhorofia. Ipapa wazotanda kutoti zuva ramangwana tikuenda tese koungana kunhandare yondege kuHarare kotambira wamunangarwa pavari kubenhuka kubva kunyika yoRussia. Zvakaita kunyangariwa wakomana. Rekai hedu tirambe takaringa tichiona kwazvinoperera izvozvi. Jacob Mafume agofuma kureketa kutoti tikuziva kuti vanhu vari kuda fani kutoti bato redu riparare, asi tinodoparara wendo huno gore rino chairo tikureta Congress sokureketa kwatakaita mugore ra 2019. Aidi unobva waita uzisaya wosaya kuti heno kuti kubva mugore ra 2019 kusvikira izvezvi wachiri kundoita MDC. Ko CCC wakanga waisepi? Yaimboreketa, yaimbosenza sei? Yaimbosenza sani? Unobva waona kuti paribe chisvinu iri nayawe. Ndinoramba hedu takandoringa kuti wanoipedza sei. Tiri kurovera manja wanhu wokudunhu ronyanga yodzauru, nyanga notsi pachirungu, wari kutanda izvezvi kupuwa chibahwe chiya chomadhona chokuti nzara yakwaireke kugoramba yakasimudza musoro. Kwedu nobuja heno kuti chirongwa cho chichasvika rini, asi tatongomirira ipapa kuti chikandoti kupfacha zvova zvatotiitirawo zviri nani. Wanhu wekwedu waboye chokudya zviite zviri nani. Nzara iyi yakaita kunyangariwa wendo huno. Mvura kuguta roBulawayo ichamboendera mberi nokusaikana kutoti dhamu apa Nxema rapfikiwa ipapa. Waari kutoshira kuti tinokona kugbarasha vanhu vakawanditsana kutoti zviri kufungidziwa kuti muno chepfu yocyanide imo mumvuramo iri kubva kune vari kucherachera goridhe womigodhi. Apa idina yawe zvinoita kuhwadza. Unosaya kuti woita sei, wobatsirika sei. Rekai tigoona kuti wakuru wehurumende vachagozvipedza sei ipapo.
gurukota rinoringana zvefundo yepamusoro Amoni Murwira ragorekera iro kutoti hurumende iri kuwira kutoti wanhu wakone kufundisa nzvimbo dzese dzese, saka yakatotanda kumanikidza wanhu kuti wanenge wari warairidzi waye wakone kufundisa, wakone kureketa, wakone kuimba kana kuwerenga mitauro mitatu kusiya kwomutauro wamai wavo. Hino kuti zvinokoneka chere izvozvi, kaidu tirambe takazviringa kuti zvinokoneka chere kana kuti panenge pari bee. Tikaringa ipapa kwaina baba Harare, inini ndichada baa zvokutamba nokuridza musamba wojiti, ndada kuridzawo dzo chitendero chikristu, gospel music pachirungu. Kuti zvii zvakaitika paribe ari kunyatsonziwa, kuti akambwei paribe ari kunyatsa kuziwa kuti zvirimbotekaira sei, kaitigoona kuti achazvikona chere kana kuti panenge paribe. Kwai chikwata chobhora chakajiwa nozuro chomawarriors chaendesiwa kumuzinda weZimbabwe kunyika yeSouth Africa kuna ambasadha iye David Hamadziripi. Ndikaidu tirambe takaringa ipapo kuti zvinombopera zvakaita sei chaizvo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Wakomana wamapurisa woSAPS wagoenda muguta reJoburg kunzvimbo inozikanwa nokuti Small Street. Wagokumba zvinhu ikweyo, mbasha nobhutsu nozvimwe zvakadandando, wandozvikumba kumba. Kwai zvese tatora nokuti muri kutengesa zvinhu zvisiri chaizvo zvechokwadi. Ndikaidu tirambe takaringa. Ipapo pokare kunyikayo South Africa kwai mangwana mumhanyo makarepetsa kubva Durban kuenda Pietermaritzburg, wo Comrades Marathon unenge uri kutanda kweru kwamangwana. Ayo ngawaite tusvinu makorokoto kune wachapinda ukwedu waripo ipapo, tichatoona kuti wangani. Pari zvino tamboona watatu, tichatoti tizive kuti wangani, tinenge tiri kunyepai kuti wanenge wari wangani. Kwai papa kunyika yeDRC wanhu wese waida kuita zvokubisa hurumende nomasimba, kusanganisirawo kwaAmerica watatu nomubodzi wekuBelgium. Wapanyahwa izvezvi. Mhosva yavo inokona kuita kuti wadimuhwe musoro. Tikaidu tirambe takaringa kuti zvinoitika sei, tinenge takaringa tichikunyepai. Nyika yeTanzania kwai ipapa iri kutoringira kuti matura aya anenge akaita kupadukira chaiko nokuzara. Zvagoreketiwa zviya nomabuja kuti matura ikoko nozvokudya, isu tiribe chokudya kuno nonzara yakaita kuita kupfunya chisero. Mabuja tikaitione kuti usahwira hwedu nawo hucharamba huchienderera mberi chere. Ipapa DRC ndo yagonzi ichatenga chibahwe ikweyo. Hino kuti isu wedu wakuru hurumende wari kuringirei ipapa peno wari kutoringira kuti waPutin ndo wagowatengere chibahwecho. Hino mabuja charamba takaringa, asi kuti makorokoto kunyika yeTanzania nayo iyo inoita zvakanaka. Kwaiwo Anti-Corruption Commission wari kuferefeta, umwe mukuru wawo wanoferefeta kuti agoboyepi mari yaakawaka zimba ziguruguru romamiliyoni mairi chaiwo omari yomuSouth Africa. Zvikutoringira pachena kutoti pakaita kunyangariwa, asi tinoramba takaringa kuti zvaari ndiye anofanira achiferefeta wanhu nenyaya dzeumuori, iye ari kuzvikundawo sei. Hino kuti zvinenge zvimbotekera sei ipapo. Asi wanyasi mabuja rikaiti gumire pano, ndini wenyu mhandiwe onawo.